Alright, wokoyo. Tapinda muchirongwa zvinoera here. Zvinoera here. Nasuro tinika nyaya kari so simple but kakakosha. Iri nauye kuti zvinoera here kuti munhu uende kotama uchogara kure. Hama dzako dzisikazviziyi. Kogara kwako wega, hama dzako dzisingazviziyi. Zvingaa zvine chinoyera here pazviri. Mazuwano mastendi ari kungobuda kwese kwese. Kwamutasa kune stendi, kwachigodora kune stendi. Ndoenda hangu kogara kwachigodora asi hama dzangu dzisikazviziyi. Zvinoyera here zviro zvakadarozvo. Uyai timboikurukura iyoyi, timboibata bata tione kuti inotisvitsa papi. Sandinyore 3.8 always on top of the game. Oje perdini ndondo. Hey bana mekwaya ya. Ndondo kama sela. Message iri kuya panapa. Tukazi azviyeriba izvi. Asi unofanira kuudzawo hama kuitira musi wedambudziko. Handiko kutoera kwacho. Ati isusu kutamira kuenda kunzvimbo iri kure. Usina kana hama yaunotaurira kuti tichamboenda pakati. Wogara ikoko zvingaa zvine chinoere. Uya tione. Papanzira masora sei. Zvikazi muri sei hazviyeri bandi Emmanuel Mamutare. Imwe message yandakabata panapa zvikazi zvinoera nekuti unenge wakatiza hama. Ndini shorai remo ndirambi yavo. Paotesi sakubva. Zvinoera here kutamira kure usingaudzi hama dzako. Usina hama yaunotaura kuti ndaakwakati. Usina hama yaunotaura ndaaku UK. Wakugara ku UK ikoko. Wakugara ku Sweden. No hama kuti ndo zvatawa. Zvinoera here zvakadaro izvozvo. Regai ndivhurire mafoni maviri matatu tizwe kuti vanhu vanoti kudii nazvo izvozvo. Zvingaera here kuti ndogara kwangu ndega ndisina wandataurira. 60308 kana 02020 ndokodhi yonotanga iyoyo. Hazviyeri babataps ndimai bliss Nyamukuta kuHope House. Hazviyeriba ane nazvo zvikwanda kugara bai ndiprayer panyanyadzi. Okay, hazviyeri NS pagarikai. Aha. Okay. Alright, regai timbozwawo kuti vamwe vanoti kudii. Diamond FM, hello. Hello babataps. Yes mushe, makadini henyu? Ipo makadiniwo. Tiri nani hedu. Ndotaura nani? Muri kutaura nani kuti mukamba chaza kwaZumbani. Ndotenda. Zvinoera here kutamira ndichienda kogara kwangu ndega ndisina wandataura? Hazviyeri basi tinongoda kuti tizowane kuti Mwari ugara kurupi in case of emergency. Ko midzimu? Midzimu inongofamba newe nyanguwa wedzinza wasingazivi kuti uri kupi. Midzimu. Midzimu inongofamba newe, unotaurira midzimu, hautauriri vanhu vari wapenyu ba. Alright. Okay, hakuna here vanonga vari wakuru kweuri vanofanira kunga variwo vanotaurira midzimu? Ipapo manje kana kuri kuti midzimu inenge ichida kusumwa nevanhu vakuru chete ndio panenge paakutotangira nyaya yacho. Saka asi kana kuri kuti ini ndokwanisa kungoisuma ndega ndongoitaurira kuti ini ndatombo panapa. Because tinonaka pachivanhu pedu kana zvichitaurwa kuvakuru zvinobva nekumudoko zvichikwira zvozozi. Ameno wanaiti chiku mujindwi umu mahero. Saka panenge patoipa nyaya inotangira kumudiki zvedu ichikwira ichienda kumusoro. Saka asi mazuva ano hazvichaeriba izvozvo izvo. Hazvina chaunozoona here mberi kana kutadza kugarika uri ikoko? Unogona kutonyatsogara zvakanaka manje. Unogona uchizotogarika? Ipapo ndo paunozotanga kutonyatsogara zvakanaka nekuti pane zvakawanda zvinokutera maererano nekuziva kuti uri papi. Saka kana paine wasitoziva kuti uri kupi unogona kutogara zviripo.
asi pano zvinokutera nekuziva kuti uri apa. Iri bho baba vatatu. Aiwa ndotenda hangu vazviita. Iri bho. Zvakanaka. Woti kwete. Rega tisoti vanoti kuti Diamond FM lo vasikati akanaka kwamuri. Kuti deshe. Kuti haradada. Kuti chu. Sofa rese. Pane munhu here apo ndiri kugeza. Aya geza yenyu. Zvine munhu. Zviri sei bata. Aiwa ndiraita nkuru sei kumba. Aiwa Japani bho. Oh, muri muJapani? Iwe kana usubata voice here. Andingabati voice. Mungati usubata voice here kaniyo. Zvinoda all right, okay. Taura itizwe munoti kudiva inyagato. Mukambo zvereserei. Anderese zviro bezvo. Pandinenge ndatotamire koko nongada ziende. Kugura, in other words, kugura ukama. Nazvo Diamond FM ndonofanira kutoziva ndiri pakati. Akuti deshe. Kuti ndakati deshe pakati. Aiwa. Pako. Garepo. Aiwa, munokuziva kuti ndotogarepo. Aiwa, ndotenda. Bye bye. Sofa rese. Tirega itizwe ari pana paDiamond FM lo. Hello, maswera sebota. Mushe ndaswera hangu maswera here. Maswera. Ndinotenda ndinotaura nani muri kufana muri bi? Amaishoko ko boss. Ndotenda maishoko ehe. Usina nebasa rinobata kusonomboziva kuti kutoparadzana nehama aka. Ndo chinhu chakanaka. Muonana kamwe pagore kana pamakore 5. Munofarirana zvekuti kana anokuzonda anotombokanganwa kuti tiri kumuzonda ngoti ukaenda haudzokipoba. Wasingazivi kuti uripi? Ende vasikatombozviziva kuti ndiripi, achitorina nebasa chaari kuda ndikuona inini. Imi zviri health here. Zvakatonyanya, ndo zvinhu zvakatonyanya. Munoziva kuti mamwe maproblemu etiri kuita ka kuungana. Because honye dzikaungana dzikarya nyama ikapera dzinopedzisira dzakudyanana. Pachadzo. Saka pakaipa. Maproblem anonyanya kuunzwa nekuunga takagara tiri padhuze nepadhuze ndapi? Ndekuti baba tapusi imu mukamwa tii mazuva ese. Imu makagara raini renyu rina anhu 100 epana baba tapusi. Imu muda kumwa tii mazuva ese. Muda kuona kuti ndapfuya huku yaita mazuva ese. Umwe haana kana nehuku yacho, umwe kana kubata badza racho agoni inyope. Unosvikepi neanhu akadaroyo? Izwaika, tiri kuti kuchizosumuka manje pakadaro handiti? Woenda kogara kwaRusape. Usina kuwataura kuti ndiriwo pakati, kungoenda. Cheti kungoti. Imimi mhuri yenyu baba tapusi, ndi tapusi namai tapusi nemwimwi na junior na senior. Ndiyo mhuri yenyu iri kuziva kuti tinogara kwaRusape mubhuku ranhingi. Wana basa, wana baba mkuru, wana... ane basa kana taonana tichangoitana makadini, but tinoti basa rekubva anyanya kuda kutokontrora munhu nekuti hazi ndiwe rudzi rwedu. Ane basa panhamo, mukanga mafirwa munozodini? Baba tapusi makamboona munhu akaorera mumba here kuti ana hamenyu. Kubva makakura, panewo makamboona wakaorera mba. Saka muruti hama dzakashata here? Hama dzakanaka, ndo kana dziri kundinakira kuti tigarisana, asi ukazoona munhu akusumuka asina kuoneka, dzashata. Alright, munhu akusumuka asina kuoneka kudaro koko. Zvatoshata. Ende asi zvakamunakira. Ndozvinotaura. Zvakamunakira, haane kuparadzana nehama ngoti vanorarama parudo. But ukaona munhu akusumuka akati zii. Zvinenge zvatomushatira, zvoti unotoona kuti kwendiri kuenda ndiri kutoenda kumborarawo hopi. Aiwa, ndinotenda chose. Muswere unyasha. Sofa rese maisoko. Tiri kumboita neiko kumadzimba uko? Tiri kuita nei paukama? Right, regatizwe ari pana paDiamond FM lo. Hello. Yes, mushe makadini nenyu? Ndakasimba hangu. Ndinofara hangu muchifarawo. Tiripo. Ndinotaura Akutora chikumbirike padakamvura. Ndinotenda tipaitizo achikumbirike munotiwo kudii? Ndide kuti hero hazvina nebasa rake kuenda wakaenda. Hazvina chinozokunetsa here mangwana?
hapana dzingachibonetsa baba. Tinonetsa saka nei. Hapana tinobonetsa. Kutoshupwa chaiko wakugara kure nehama. Midzimu yosvoteka ndizvo. Tenda kuti unodaira munaizo here kana udairi munaizo ba. Kana uchidaira munaizo zvinokunetsa. Usikadaira munaizo hapana problem. Okay. Aiwa ndotenda hangu. Orati kuti deshe. Kuti haradada. Iwe. So far is. So far is baba. Ndatenda hangu. Is wazweni baba kogara kure nehama pane kamugamba kandakambuza zviri nane mwoyo yavo yakaoma ndiende kure kunogara kure nehama zviri nane ndiende kure sahwira waitaurira sahwira kuti ndakuenda kogara kure no munhu unofanira kuti aziye izvi ndisahwira sometimes very necessary and andizivi kuti hai vamwe vanga vachibhuya navo vanga vachiti chiini but vanhu vari vazhinji wavo vari kutora kuti zvitori bhuu. I think but ini ndinoda kuti ndikutaurire kuti amana munhu anonzi hama munhu akakosha.